Welcome to Zim Celebrity TV. Patinokuigirai nhau dziri kupisa dziri kutenderera muZimbabwe. Chakabvondoka muHarare CBD. Mapurisa ari kufamba achirova vanhu achivatorera zvinhu. Guys, tarisai muone, it's happening right now. Things are not looking good. Inonzi Geza effect. Vari kuzama kuda kukonzeresa. Vanoziva kuti vanhu vada kuenda kupinda mumastreets munongoziva mega musi wa30 nemusi wa31. Saka tarisai muone zviri kuitika. Things are not looking good. I'm sure guys muri kuzvionerawo mega kuti things are not looking good. Zviri kuitika right now muHarare CBD. Mapurisa ari kukonzeresa. Inonzi Geza effect. Vanoziva vega kuti vanhu vakanzi vasaende kumabasa. Nguva yacho yaida kusvika, saka vari kuzama kuvhundutsira vanhu. Ndo nyaya iri kuitika, ndo zviri kuitika. Handizi guys munoti kudini hazvo, asi this is happening right now muHarare CBD. Vari kurova vanhu kuti uzive kuti vari kuroverwe vanhu. Handizi apa mapurisa achona naye vanorara nenzara achibhadharwa mari dzisina kukwana. Thank you so much.